Tachizodhakwa manje vakomana veintelligence unit yekozwa vouya vachiverengera mutungamiri wenyika the constitution vachiti according to the constitution aiwa vakomana vanogona kutotandanisa mutungamiri wenyika kana karega kuobheya the constitution kana maprovisions avo. Hazviperi mushe this section vanhu vangasina kumboiona vangasina kutomboivhenekerwa but vaizonguva ichipenengurwa vanhu vashamisika. Zanapinda mashoko amudanyigwa panapa todibva subscribe like out on the bell icon ndiyimira panapa vakomana kozwa vanoposta this picture read the constitution patichaverenga mudanyo rachiti Zimbabwe constitution amendment 20 of 2013 section 97. In his own words, President Edi said, I'm one of those who wrote this constitution. I'm a constitutionalist and I urge you all to be constitutionalists as well. Let's read and understand the constitution for us to be constitutionalists. Tichipinda the provisions of the constitution section 97 about the Senate and the National Assembly by a joint resolution passed least 1/2 of their total membership may resolve that the question whether the president or vice president should be removed from the office for A, serious misconduct, B, failure to obey, uphold, or defend this constitution, C, willful violations of this constitution, or D, inability to perform the functions of the office because of physical, mental incapacity. Ndo mashoko anotoka panapa navakomana vekozwa vachiti aiwa zvavaandarayina izvo A, B na C aiwa zvinogona zvichibata maleaders emunyika yezimbabwe vachiti aiwa vakomana vanozviitawo maconstitutionalist pazvanozoexecuta paground zviri against. Zvatoona kuti the constitution yavakasaina vanoti they are the constitutionalist inenge kuti vakomana ivavo they must be removed nevakomana aiwa vanomirira masenators nevakomana vari mucabinet. Tudze mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi mida comment section menu. So subscribe or like, turn on the bell.